Madzoidzoi, chimwe Chitsau pondi session. Mataka, vachati boy boy. Tell them no competition. Telema gengenge Aurambe Diteti wache Radaras Chaya magian Yo Baskai My first time kugona ndaifungidzira ndichazvigona uchibuda nepakona ndakabva ndakutarisa nesure kona uri wati kunge kudzeni kwaSatani wauya wega kunge mana kuhevheni anyway you call me baby ndepani ndina magazini uri pambokani Aurambe URIKUPISA se wabuda muafenge narinopisa ungaite muyete apa uri fresh saiva mukati waina kunge pevi mbile mutorondo utakura undipe kunopati apa wakaremerwa una unezi lake tichaenda kutitiye mukune makasi waina kunge pevi mbile kudana newe wini ya baraka goa go umelani ni skin plus body structure both red kuvaskana vese vanomira wo ma ex angu vana vese vanakana do niwone yekedero natopisa mabimbo wakanaka nozvitemba wandikaisa mabrijo asi uri mutsanombo nditambisa ticho mikono yangu mira yese yakuti ndipo uringiro siya rasika pasiya pasi pako kunaka kufesi chifuva neda mukadzi nonoramba nini pamusana pako ndifenda rabvuma wakanaka zvako bebi URIKUPISA se wabuda muafenge narinopisa ungaite muyeti apa uri fresh saiva mukati waina kunge pevi mbile mutorondo utakura undipe kunopati apa wakaremerwa una unezi lake tichaenda kutitiye mukune makasi waina kunge pevi mbile mumoyo mangu ukere pekuperere unge shiri mudendere ndinokura kandirere nyangwe ndikere bebi uri mkere unondibata unge pwere soft unge zerere wanditenderedza njere ini varume ndikere telaila na samso musoro ndikere amai muri kubaka amai muri kubaka mtaka kana mushati chavakawe matongo uri wechitaka bebi URIKUPISA se wabuda muafenge narinopisa ungaite muyete apa uri fresh saiva mukati waina kunge pevi mbile mutorondo utakura undipe kunopati apa wakaremerwa una unezi lake tichaenda kutitiye mukune makasi waina kunge pevi mbile DtM Rekords.